The city of Chitungwiza, located in Mashonaland east of Zimbabwe, approximately 30 kilometers south of the capital. Water shortages have become prevalent amongst residents as water has been unavailable for several weeks. Water has to be carried in buckets and people have to walk distances to fetch water. Wells are bringing a relief to the situation, but however, this has a downside because the water dries up in the hot season. Zvinhu kuti nese zvinota kutoita manyoka vana vari kuita manyoka mudumbu mvura yacho iri kuti rwadza saka tiri kutambudzika nyaya yemvura mugodhi macho munogona kubuda mvura shoma shoma kana kutoshaya zvachose mvura saka tiri kutambudzika nyaya yemvura yatinetsa dai ipapo tabatsirwawo anonga ashaya mvura kana yekugeza chai kana yokuabikira chemunhu musina matoilets munoda kudira mvura hapana mvura toita sei Sagashiche muchombe chatu kuchema muno muchitungisa kuti manetsa manetsa korera yachatotanga futi muno muchitungisa hakuna tatambura izvizvi zvimusoro iri kurwadza nemuchera mvura amenoti ya upenyu wacho tiarara mase nyaya yemvura yanetsa kuno tashumurudzika zvototi iko zvinezvi kana zvipiyo zvedu iko zvinezvi tinochengeta huku dzakungopera kufa nekupisa huku mvura hatina tinotaura kuti titsvage mvura But there's about 25 cents per bucket. About my two market area who has China so far, but it's Zango Peraku for Saka. I don't know what today Takwanza one would even kind of China person to sit in nine. Person number up and open. Okaroka to Sugar, Walker to stress what you want to take up up in the din. Vura is sitting off your hook. Vura to need to rub. Monazo do. Mvura yekukumbira so yakaoma mvura yekutenga yakaoma kundoti ndipei dhola iko nezvivana kushaya mvura kuti atenge mvura pane ane bhoo saka chararama ni kuti ndiwane mvura iko nezvini ndichibhadhara renti ndichatsvaga mari yekuti nditenge mvura ndiri mutengi panoti ndobhadhara renti mvura yachona saka ndichagara ndiri munhu ari bhendi nechikwereti Residents are however now digging up wells as alternative measures to obtain water. Public boreholes have become synonymous with dispute and long queues as residents have to wake up at the break of dawn to find water. Residents are urging the council to take action as poor sanitation is at the rise as toilets are left unflushed.